mbili ndakamiri pezi. Hayi yona sikakuneyo waperenza kakakumixplace hayi. Waperenza kakumisi pezi. Hayiwa ingofamba nini. Ndofamba nene. Iko nzvimbo dzawo iko akuru awo iko. Usepulatera kamaka mbili. Iwo share matoezi ndiyo. Ushara matoezi. Ene uza matoezi unozoti watwitira une zvimasaka zvematoezi ida unenge wapa. Wese umba kwenyu. Unozviite. Asi unozviite. Aiwa zvematoezi ndozviite. Hakuna kuramba ndati unozviite ndiwaishara matoezi. Aiwa matoezi ndozviziya dzo. Ene apinda kumba kwenyanga asikabude futi. Aiwa ipapo ndopaziya zvangu. Apa zvinotimamisa. Aiwa. Pamasineti. Nguva uchide kuti nandi munhu ari tafu chete. Tafu ipi? Ana ndakasimba kudarika iyi. Zvinongoti chaimamisa. Oh. Tatatombochisendera kana mamagega. Chachine herimeti. Wesera kana herimeti. Chachine herimeti. Chikakubanya. Chaivhura nyanga yakaipa. Punzika. Biribani. Oh. Maiwi. But hanzi makamisplace waka. Amene ayakaimbovhurika. Hanzi mamusikaoneke mudara. Billy boy, aunambobvira waone here mudara. vazoona pane matoizi. Ko kuchikoro. Hani maiti makadzamezi. Waivakunda aka kuchikoro. Waiti izonzo. Kuchikoro vairova. Oh. Vairova. Kuchikoro zvakudai vachika. Samadza kubva grade anosuya grade ani. Muri vese. Pachirodzi ndopamatanga kuonana ipapo. Ndopandakatowana ndikina utoti avaripo. Alright. Undobawani noje. Katangototamba kane matoizi ndikati wangori kuti umwe wediwe. Alright. Pesa apa wangasingaoneki. Pamwe wangasingasvike zvokuzasi. Kuzasi kuno. Kuzasi mesvike kwedu kwakunonzi kuzasi. Kumusoro. Hanzi baisvike iri kwawo kunamba 1. Andinendele matoeza une materezi. Uone kuti pasapa zvaitiko tiri pasapa. Ine kulezi yangu. Kwete unzoti zvafanana vakagorera kunopera. Vanoita mapati nechichi. Matennis ball, machichi zvese. Zvatova zviri makezi. Tennis ball ainge ari makezi. Udangoshare ndayepedzi. Oh. Kuti uzotora zvinhu zvacho yaida kubonya. Yaiputidza. Yaikumenya. Tazongorongereka wani tatazoenda tikanoita na Briggs Damburuzi kusanura yazike. Oh. Ndikuziya Damburuzi. Ndikuziya kwakukura ka. Ndozvaurira akaita ada kubhadharwa futi kamgomani. Uda kubhadharwa chiwo. Bhadharwa wacho. Poto wachitizivawo. Uziwana. Kuti ziyawo kuti vamwe wavo. Poto wachikuti ziya because waripo vamwe madhemu atotaura kuti ndakatumira mari yangu yakati. Saka ndozvakandirova izvo kuti kata. Vanonzi hani medhemu wacho taura toatowaziyawo. Nasikwaziya. Bizo. Toataziya. Aripo madhamu waibvasaidhi kuna nakanada irovo. Ngomiro nemotikari pana foti panamba 1 muna 40. Wakaona rini? Ndaita basa ikoko. Uyu ndowakatondidaidza. Watoita ngozveva ndazota kwemi ngotoona kwamukurikireva watoshambuka tikata inga ndakatumira 1. Wakati wakatumira kunani? Koko kwamhiri pandati kune munhu yanoita se anotambira wachechi kuti kunga mama kasvitsa ndindiona aripo. Da kukaziya kazita rawo madhamu wacho. Ndakuzobvunza zvangu zita kuti munhu aifara steri. Asi biri usapuratera kamaka. Undotera kamaka undoti. Aiwa ndidaro. Netsika kutodikina kusaiti. Hadi chitupa changu wakachiona zvese kwenyu kusaiti pangu. Ndati chitupa changu wakachiona. Aiwa ndakazviona zvese. Pane kumusha ere? Hapana. Kumusha chii Harare? Aiwa hapana. Kwese all the country zveharare tese. Handi wakairita? Ndakairita. Bam? Aiwa ndakairita. Musatero. Aiwa ndakairita.
Sana neboza makachikura ita zintu yankurani Konya chete ngotona Mosikaziununuka kuziya chete. Waisaka waiziyani pamba pawo. Pamba pawo waiziyani nani? Kangowanzise mwaiti bright. Nani futi? Natilatu. Chete. Vanhu vangu varakomana vakuruka panguva iyo. haatazowaze bosi wai ipapari kuti wazodarira Eh. uziona zvaita kudhara man Kwemimi. mira ndikutaurire zvaitika kudhara Eh. gwazho wanga usikaendi kumberi kana wanga usingakete usinganhoshi iye vazofunda neni ka muhombe wandiriwo unokoramba uri papo Ayo but zvemuraini kama mitoziyana kuti uyu ndiwe muraini. ndati yakaramba iri pahwani Zvisiri zveugwazhika. Muraini mune muchionana kavanhu muraini. Anogara semuraini mimi na Billy Boy. Zvangofanira kuti iye anoziya kana ana Tilad nana Bright. But vanambobvira vafasha vese. Ndozvangofanira kuti vanongangori semuraini ka. Vanofanira kungoziyana. Save zvamangoita imimi. saka ini ndandakaenda kubuya Ndozvari kutaura kuti hanzi ndasingakubokolei. unoona kuti ine pokuti vanhoshi mano ndipadzidopamenti ka original ididopamenti ndopamwe But umusha wari kutora iye angasaka kunhochei ka. handina chandoketa chari kuplato iyo kumusha konondiziva kumusha ndekuti kupi kwaunozi Sindakuona saka never. Wongopinda mumarooms. kumusha ndekuti Ayo tuturazve pama musingaoneke pacho waitwa ndisikaoneka ndiri kupi hasi vaivharirwa kamugedhi kamudaro nananokula maitinywa baba biri ndatinywana Kuvharwa indakambovharirwawo. wevhariwa namudara wako eyotimwaza indavhariwa Wozoyangotyiwa motikari dzekudhara dzinokuchengetedza. Saka ndaingofunga kuti ndandiri kuitwa ndozvikuitika ukuwo futi. But usiri kuchazongosangana futi. biri uzati padheni pakweyo kubvira kudhara ndopanangovharika even right now muno pedu pakavharikira penyu kubvira kudhara ndopakangovharika unoziva saka ndanakavharirwa ndiri Kuti kuvharwa mugedhi, kungovharirwa ngotyirwa kubiwa. hai maizhalwa mudhara maityirwa kunzi munogona kuzhalwa. uona biri pandaka ndozharwa ichiroka ichiroka Bamburi mfana akateme yacho. aiwa uzoti pane ndombana uzoti ndopanda nditoriziva mwese Oh. kana ndakatosimba wezi kunyeperebere Ndizvozvo. ndakatosimba wezi uzoti ndopata tospina zvokuti ndoona kuspina pamusoro pedhena zvinonomira basa kuti totrena zingaitendirimba ndakona ndakura so hapa ndachidhaka aiziva Handoziva. ndopana totrena zingaitendirimba akona zvezvinezvi ndadezvo haina zvingobanda bhoto Makaenda. session ayo Mukomana Achema hanzi ndoda pay. uda pei Ada pay. Kuona. Ndakangonzwawo kuna vanhu. ona bhiri zvinoti hazvizi nyaya yepei munhu anenge anzvinirwa anengada kukandirwa something anokuitira zvaanoita haisi nyaya yekuti anzi ipei kana kuti dziri pabasa hatisi pagarafu kungofarawo tichinakirwa tichiita izvo chipulata yorwa utori mukoma Aiwa handoziya. hasi zvokuti anzi Saka kubvira pakutoti pamwana vakazongouyo but inini tiri vanhu vamwe chete. saka yakona kuti anzi Zvavere kuti madzibaba here kuti ndiani mudhara wakaigarapo era mudhara wangu waita ndokukoma nemunyinyina. dara mtu hasi madzibaba iye mazindo Paigara madzibaba. Aiwa ndiyokuita. Alright. Madhara ekurutsu. Alright.
kutokwakwirana kwavaidikira chiti ndizvo atefana tichitofanira kungoramba takasimbisa seizvo zvakangotomadharazi Alright. zvisangondikirikira Zani chinomidai sangopesana kana kudii zvatosimbisa zvinizvi kungosimbisa wototi takangobvirawo nyangozvikadii even ikangotiwo history yakaningoti mudhara umwe wangu mudhara mutuwa una mudhara wangu waita ngemukoma nemunin'ina ndiwo wakati mukoma nemunin'ina naye abo asi wanowo chinhocho